Ndione yese mdara. Wakapenga. Chero baby rakori sipo une yese. Nokutenda I baba. Thank you so much. Tinotenda, tinotenda, nekudai ndirikutenda ona mai vangu. Nebasara wakaita ndichitenda mdara wangu. Nebasara akaita. Thank you very much team yese auya. I would have wanted to show you the Chamisa family, but time is not on our side. Zunuzese zwafamba, tulatu wanwafambe murunyararo, murugare. Today is not about politics. Today is about remembering the life of love, the legacy of love. Mai wangu waitu ukauya unopuwa nanga, unopuwa chikafu, unopuwa zose, munoziziwa mese. Ndoza, tulatu munuwesa anobapano nasi, unofanange wajika chikafu, usainda usina kujika. Nokuti maya wanga fari vanoda kuti vanhu vese vagute vanhu vese vadye. Thank you very much Zimbabwe. Thank you very much kuya kuzochema nesu vana vamavhaire. Ndinokutenda haisi nyore vana vamavhaire sumukai muonekwe nana vamutisi nana vamakamure shasha dzepolitics munyika vana vamara. Tinokutendai kuuya kuzochema nesu vana vabasket vari pano vanga vachinzi nava mugabe vari murong basket vari papi. Ah, vari po basketao, tinokutenda ishasha ze politics munyika, dzauya kuzochema nesu. Vese vauya, may God bless you. Thank you very much. Ngatimire rushando rushandwe. Please musamhanyisa motokari. Hatida anorasikirwa noupenyu, iye auya kuzoropafadza vamwe. Toda kuti mufambe zvakanaka, rugare ruchiita zvakanaka munyika medu. Tinokutendai vafundisi, we salute you. Ndakusiya basa rese kuna mufundisi, vachifambisa basa through our organizing secretary, Zunuzedu Zichifam. Muruna Muritoko! I want no tender, Marunga Nangela de Bomba, our president, Okabata Maki, Warare Maoko! Matendo Amose, na president, Vedu, na Izozo, Gumayedu, Yati Pereira, Dakuisa, Kumzukuru Edu, Council Amberi, Chida Emberi Nebas. Dirore maoko neniwo nai vedue. Roberai vachibaya maoko. Tinotenda, tinotenda honorable Shibaya. Saka nguva inoyi takudzosera kuchurch. Ndokumbira order yakakurisisa kudarika zvatamboita. Nokuti vachabvapo vachifamba kusvika vasvikapo. Vari papa vese ndokumbira munodzurawo kuti apa pakita kuti vechechi munongwadzuriravo vawane nzira uye ose machairman nemaprovinsi abva kose kwavabva toda kutendai mashoko aorganizer vachibaya aya saka ndakudzosera roveka maoko mutende machairman ose nevanhu vauya navo tinotenda ndakudzosera kuna bishop vakutitungamira paprocess yose atakuita vashe navakansela na sabhuku ozotaura tapedza basa tinotenda. Maramba jizo mnoda niko. Che maramba jizo mnoda niko. Maramba jizo. To sum the books, to in the narrow. Maramba Jesu Moda. Maramba Jesu Moda. Aniko,
Jericho. Warume, waramba Jesu unoda aniko. Aiwa, waramba Jesu unoda. Aiwa, waramba Jesu unoda aniko. Wakomana, waramba Jesu unoda aniko. Aiwa, wamuramba unoda aniko. Tuwa, waramba Jesu unoda aniko. Warumewe, waramba Jesu unoda aniko. Aiwa, waramba Jesu unoda aniko. Aiwa, waramba Jesu unoda aniko. Warumewe, waramba Jesu unoda aniko. Oye, waramba Jesu unoda aniko. Aiwa, waramba Jesu unoda aniko. Chua, waramba Jesu unoda aniko. Waramba iwe, waramba Jesu unoda aniko. Aiwa, waramba Jesu unoda aniko. Chua, waramba Jesu unoda aniko. Wakobane, waramba Jesu unoda aniko. Aiwa, wamuramba unoda aniko. Aiwa, waramba Jesu unoda aniko. Warumewe, waramba Jesu unoda aniko. Chua, waramba Jesu unoda aniko. Wakomane, waramba Jesu unoda aniko. Wanamaiwe, mukaramba Jesu unoda aniko. Wanamaiwe, mukaramba Jesu unoda aniko. Chua, waramba Jesu unoda aniko. Aiwa, wamuramba unoda aniko. Chua, waramba Jesu unoda aniko. Aiwa, waramba Jesu unoda aniko. Aiwa, waramba Jesu unoda aniko. Warumewe, waramba Jesu unoda aniko. Aiwa, waramba Jesu unoda aniko. Aiwa, waramba Jesu unoda aniko. Wanamba, waramba Jesu unoda aniko. Aiwa, wamuramba unoda aniko. Wakomane, mukaramba Jesu unoda aniko. Wasigane, mukaramba Jesu unoda aniko. Aiwa, waramba Jesu unoda aniko. Wakomane, waramba Jesu unoda aniko. Aiwa, wamuramba unoda aniko. Wakomane, waramba Jesu unoda aniko. Wanamaiwe, waramba Jesu unoda aniko. Aiwa, wamuramba unoda aniko. Wasigane, waramba Jesu unoda aniko. Aiwa, waramba Jesu unoda aniko. Aiwa, wamuramba unoda
Yako Ungada Jesu Ungoda Aniko Ungada Wakomane Waramba Jesu Ungoda Aniko Ungada Chua Waramba Jesu Ungoda Aniko Ungada Waramba Jesu Ungoda Aniko Ungada I want Mamma,
I'm going to go to the house.